Muri Zimbabwe awa yamunze mashoko yakatogwa muzara nhasi aiwa na Honorable Uya Sikhala. Mashoko ataura zvokuti vanhu vanenge vaona kuti aiwa vaJob Sikhala vanenge vakuda kudzokera kuna vaNelson Chamisa. vaJob Sikhala vanenge vada kugara va in good books aiwa nevemba president wavo vaNelson Chamisa. Saka pina mashoko vataura anokurudzira ibva subscriber wolike wotina on the bell icon tomuchiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti vaJob Sikhala vanouya paX endo pavo vonyora mashoko okuti shame on you, idiot. Leave me and Nelson Chamisa. Where our relationship started, you don't know. You want to appear clever by coiling a statement that you think will appear as if it comes from me. Go to hell. Ndo mashoko anoitwa navaJob Sikhala. Pane munhu anoenda paX endo obva agadzira ghost account asoti ndiye Uya Sikhala achitaura mashoko ekutuka vaNelson Chamisa kandi akuratidza kuti ari opposite kuna kandi ari kuopposa vaNelson Chamisa. Ndo mashoko ari kupindwa naHonorable Uya Sikhala achiti aiwa go to hell. Hausi relationship yangu na Nelson Chamisa yakatangira papi. Muri Zimbabwe aiwa takuona kuti pana Uya Sikhala ada kugadzirisa relationship yake na vaNelson Chamisa vaiva president vake. Tudze mafungiro enyu kudi pamusoro penyaya iyi. Aiwa vamwe ndo vaya vachiripira achiti aiwa Sikhala aiwa agara Chamisa anotongomuda anoziva kuti Chamisa chibaba chake. Tudze mafungiro enyu pine comment section medu. Amusangana subscriber, like, unotina on the bell icon. Tombochera maupdates andokupa pari paZim News Live.